Okay, just a quick roundup of nyaya kunetsa pa social media yevamwe vari kunzi hanzi Boss Rhodes or something like that. And I believe Boss Rhodes is actually a man of God, or he was a man of God. I don't know if he was called apostle, prophet, pastor, or whatever, but he was moving around with the man of God. He was a right-hand man, a man of God. Saka, there was a lot of noise by social media after a post video yavo Boss Rhodes vachifuridza vachiita smoked sausage. Vamwe marinate kudaro but vamwe vakuida iri smoked. Vamwe vaida iri smoked. Alright, anyway, so vamwe vachipopota manje vachinzi ko zvinoitikirewo kuvana mwana musikana, you know, like vanhu vari kukanganisa vana, vari kuabuse vana. Bosi pasi kuda futi imwe video as well yabosi vamene zvavanga vachita. Ndine musikana achanga achitoita achitoda so achivhara kumeso, so aine foni yake akabata foni yake achivhara kumeso zvichiratidza kuti whatever is happening she is not comfortable nezvazvichiitika. Then pamatanga kusevesa futi mamwe mavideos akasiyana-siyana including this one yamuri kuonai, vamwe vaine musikana mutsukutsuku amene kuti muyellow nenge kuti mukeda kana kuti murungu or whatever, I don't know. Then pane imwe futi apati kuda mamwe mavideos hobu akawanda akasiyana-siyana, and vamwe vanhu vanga vachiti ko musikana anga achienderei ikoko. Ndatozomboona futi SNN post. I'm going to show you the post. Yeah, someone, and this one she's an advocate for women, gender-based something zvana violence. So anga achitochema chema nyaya achitanzi ana boss ningi nana DJ ningi amene tanga achitaura kuti DJ ningi ndi DJ ani wangu achinzi DJ ningi murita basa rekurongera mbingachi mabhebi, then mabhebi ozopedzisira kuzoshandwa nawo achibatwa mubatiro wakaita seuyu. This is sickening and you know it's not a good thing. So pataura zvinhu zvakawanda panyaya iyoyo, but vamwe vacho vatozoresponda ndivana maititi vanga vachitaurawo zvavanga vachitaurawo about this whole issue. So everyone is talking about it on social media, but nyaya ndoda kungonyatsotaura nezvayo at this moment inyaya yaprophet vake kana kuti father vake, spiritual father vake vazoresponda, and vanonziwo bishop, is it Bishop George or something, but we are going to check and see what the man said about this whole issue. So this is what he posted. He posted and he said, Father, in the name of Jesus, anga achivaisa prayer and yanga achiitirawo mwana wawo, his son, kuti mweya wese uri kumubata wokuunza wokuningirina wokuda kumarinata nekuita smoked sausage pavana vanhu unofanira ngochibva pari. So he gave a very nice prayer and then he said, I love you. But it seems as if anenge azoita live vachitaura nezvenyaya. Let's hear what he said. Isaac is my son, and I want you the world to know that Isaac is my son, and you remain my son. That will not change. But my duty as a father is to pray for Isaac. You see, alright, there's something that I just want to say about what this prophet is saying about Isaac. Isaac akanganisa according to what he's saying, and obviously according to many people, Isaac zvaaita hazvisi right, anga asikafanira nga achizviita. And it has got something to do with the kuheduka. I mean, because he talked about the end times and other stuff. But since one day church right, not to condemn him. Remember, unotokondemwa watanganzi waita zvakati wewe tiri kukuendesa paspeshamu, hauchabate keyboard yekuchechi, hauchabate kana hauchaite asha, hauchaite sei because une chimoto. Of which nyaya inondishamisa hangu yekunzi hanzi munaniswa paspeshamu. Of course, I'm not trying to say kuti amufana kimchisana paspeshamu, but you know what, ingori nyaya ngoti dzongo munhu kana muri muchechi uyu ndiye anenge angobatwawo. Asizi uyu ndiye anenge angobatwawo because vanhu zvimoto anenge ainazvo, ukatarisa mafoni evanhu anenge akazara zvinhu zveshe zvinooneka vanhu vakadzima mavolumes. Mafoni ese anenge akazara zveshe, but nekuda kwekuti ndindabata ndanzi anofanira kuenda paspeshamu. Guys, I think tomorrow yasotaurana nyaya yekuendesana paspeshamu because zvimoto zviripo vanhu vanenge vachifleta mafoni umu vachisenderwa maningirino vachisenderwa vachiita sei, but ini nekuda kwekuti ndazobatikidzwa ndofanira kuzonzi muisei paspeshamu. Anyway, and remember the story of the prodigal son. What have happened? The prodigal son anobuda oendoko, but paanodzoka baba vavo vanambomukondema vakatomugamuchira. So varinotaura kuti ndindogamuchira mwana wangu, handiti
And I think my prophets mashoma anoita vamwe waona munzi vamwe vanga vachitaura tanzi inyaya yekuti profeti vacho vanenge vachizviitawo saka vanenge vaiziva kuti kana vakazokoromora vanozonzwaiwo havanonzwisisa. Anyway, I don't know, I just want to hear what you guys think about this whole issue. With the two hands embracing. Why? He knew that the soul has to come back. It's all about souls. Yeah, I agree with you. It's all about souls. We need to pray, and we get the souls back to Christ. Not all about Isaac. Soul. That soul in Isaac, that soul to come back to Christ. Though as I know some people will not believe in soul religion and abas, but what he's saying, kuti tuda kuti mweya wake kana kuti moyo wake wakaibwana wacharamba vachinzi ndokumbira moyo wangu, moyo wandanga ndinawo, ndo warutaura moyo oyo. Remember, I traveled with Isaac in different nations. In Uganda, Cote d'Ivoire with him. What? You see now, so he is a man of God, and he was always, beside the prophet, as famba now, reading my Bible. So this is an attack that's taking place. So I can't go on social media and start to attack. And it's an attack. So it will be right. Again, no, we will lose the soul. I have to be very wise. I have to use a tactical approach, a good approach, so that I can win Isaac back to the kingdom of God. Because the devil is after souls in this end time. I agree with you. Because I'm a soul winner. Isaac is my son, and I want you the world to know that Isaac is my son, and you remain my son. That will not change. But my duty as a father is to pray for Isaac, right? Not to condemn him. Remember the story of the prodigal son. What have happened? The prodigal son with the two hands embracing. Why? He knew that the soul has to come back. It's all about souls. Not all about Isaac. Soul. That soul in Isaac, that soul to come back to Christ. Remember, I traveled with Isaac in different nations. In Uganda, Cote d'Ivoire with him, holding my Bible. So this is an attack that is taking place. So I can't go on social media and start to attack again. No, we will lose the soul. I have to be very wise. So I hope manzonyera prophet arashini mwana wangu andikuzomisa pa special. Andikuzomisa pa special. Ndicharamba ndinaye mwana wangu ndichamuchengetedza ndichamunamatira ndichasese so that we don't lose the soul, of which ipapo I agree with you. I don't know what you think about this one. Do you think that Isaac arikuda kunamatirwa, or you think kuti munhu anodecide ega bosi kueduka zvinoitika and tese tinomborasika nevhenyewezo so wakatorasika waitombonamata. Do you remember madays awaimbonamata zvekuti unogona wanga kutorota zvimwe zvinhu chichi wakutonzwa mweya so uchiita kunzwa kuti ndine mweya, but izvezvi tikakutiita paipai unogona kutotadza kutonamata unotoshaya kuti mwari. Alright, ndoyangetasa. Anyway guys, I'm gonna see you in the next video. Let me know what you think about this one, and as usual,